muri yeZimbabwe awikino Chivhayo anozotaura mashoko ekureplya aiwa pane mashoko ainzi ari kubira nyika muyeZimbabwe. Sara muendera mberi nenyaya iyi nokuti chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon kuti ramotsvara maupdates anokupa pano paZim News Live, nokuti mashoko akareplya mashoko akanyogwa naHopo Ching'ono. Hopo Ching'ono akanyora mashoko okuti President Mnangagwa, biographer and advisor Eddie Cross, has said that Wikno Chivhayo, who has been dishing out cars to musicians, is a nasty and corrupt businessman who employs nobody but produces nothing. Saka iye Wikno Chivhayo anozouya aitaura mashoko okuti mukoma Hopo ndavaremera mumastreets umu. Varungu still thinks blacks cannot make money. Times have changed. Mabunu, we can now employ you. No mashoko anoitaurwa naWikno Chivhayo kuti aiwa varungu tavakutokuemployai inini handizimbori corrupt, mari yangu iri legit. Saka tinoona kuti vachikandidana mashoko aya pane munhu ane achireply achiti my question is simple, how do you earn your money? This has nothing to do with varungu, this and that. You were supposed to give us a complete product, Gwanda solar farm, and you simply collected money through your corrupt connections in ZANU-PF. Ndo mashoko ano achitaura panapa achiti aiwa tatakatumira complete product yeZESA yepower supply kuGwanda asi hapana chakaitika ukatora mari. Ndo mashoko ari kureplywa na someone aya. Saka muri yeZimbabwe chimbotudzai mafungiro iyi munoti kudii pamusoro penyaya yaWikno Chivhayo iyi, nokuti kuona kuti aiwa iyi nhau yakatokora moto. Tiudzai mafungiro enyu pine mucomment section medu. Musanga no subscribe like nokutina on the bell icon. Rambochera maupdates anokupa pano paZim News Live.